Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubuche content, chitubuche singapri, chitubuche nonuane munuese, chitubuche akavenekwa, shika wongororwa, nana mashkoko takunzi ayewaka, chitubu each, chine content iri healthy content yakachena, yakakodzera kungeji consumer ne munu akaita kungeiwewe, ndosa kawari panapa mzwara nasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asika naongo wa gara, uni mugarwe panapa, naongo kutenda nekutasai neku kurumiza kubadara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Kana sato wa subscriber, joanya subscribe button, itishikeo 40,000 subscribers pachitubu. Trimunzira kushuka pa 50, saka ande nereka. Pana pazo manje ndine mashoko wa Advocate Nelson Chamisa, vachipindura vanhu vose kusanganisira Thomas Mapfumo mkanya. Uya itaura iye kuti aye waka nyika iyi haingode kutongwa nemavhesi, haitorwe nemavhesi. Unofanirwa kuti uronga nevanhu wopinda munzira, woita sei, wodemonstrator, wotora nyika. Ndozvo ari kutaura panobonza aiwa. Anogadza vanhu ndimwari, anoisa vatungamiri ndiani ndimwari. Saka ndine audio yandoda kusiyai muchinzwa, moterera audio iri. Monzwa kuti vari kuti chii Advocate Nelson Chamisa, hanzi nhasi ndiwe, mangwana ndini, ndichapindawo, vane tarisiro yekuti vachaita sei, vachapinda kona ngapa uri kuona. Saka siya comment mu comment section, wotaurawo maonero ako, wotaurawo mafungiro ako kuti muri kuionawo sei nyaya iyi. Handitika toonesana kuti zvinobuda here kana kuti zvinobuda here. Exactly. So regai tipinde mu audio muzvinzwire mega. Ndonyaya yanga tichikufamba nayo zvamanje. Saka regai ndikusei muchinzwa audio. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muchi mu video rinotevera. Chipanga mazaro unopanga vose vakatunga mira. Muremekedza amai, my mother, you know, role yangu hazvichi munotionera kumatongerwo enyika. Ende ndinoona kumatongerwo enyika vanoti nyomba, iwe unoita zvemavhesi, iwe unoita zvemavhesi. Saka taura izvozvinzuke navanhu, ndosaka
Kudara matisia na ndinamasho kwa akawanda. Tiyoti njika rudo. Tiyoti njika kuumbana. Tiyoti njika kudanana. Tiyoti njika kuwatana. Tiyoti njika kutari sana kutiriva na wanyamu. Mine pipira kumboi mwecheche. Zanga osema nangamana lisina poti. Auta uri zampief, auta uri tripusi. Kudenga kuna maari kwa njika kwenye wangu. Chakapu wa njika ese chifikirwa. Gati gandane, gati batane, gati pambei kwa mwecheche. Yosho kwa nangu wa ipa. Kutu mdara wa ipa nani za chibi? Was unified. Ine uwa mungu tuwa, waso kurumi za kwenda, nisa mga pinya. Kuno sumu zira nika yende mbele
Nasi ichi na mapombe kutiwa nga wato mwe kutaura. Nekutipano tenguwe.